Ini ndiri musikana ari KuUniversity. Ndinoita zvekuba zvinhu zvevamwe mumahostels. Ndizvo zvandinorarama nazvo izvozvo. Ini kumba kwedu they don't afford kuti vanditengere zvinhu zvandinoda. Saka because ndinochiva zvinhu zvevanhu, ndinopedzisira ndatanga kuba zvinhu zvevanhu ivavo. Most of the time ipo paya vanhu vachienda kubreak, ndinobva ndatanga kupinda mumahostels ndoba mari, chikafu nemagadgets. Akaita semapower banks nemafoni, ndotengesa. Then I buy myself luxuries. Kubva ndiri pa1st year kusvika nhasi ndiri pa last year yangu. Izvi ndo zvandaingoita izvi. Ina handizivi kana riri dhimoni chairo o kuti ndiri mbavha. Handizivi because ndinoba zviya zvekuba zviya. Sometimes ndinotobira chero mateachers chaiwo kana vabva kunohora. Ndinovatorera mari yavo yese, chero 200 US ndinoba chaiyo. Ndoshandisa ende hapana chine musoro chandinombotenga kana kuita chinhu chine musoro. Ndinongofadza mafriends angu nayo zve2 days yobva yatopera. Please help guys kuti idhimoni here kana riri dhimoni ndingaribviswawo sei naive duwei.